chiro wakaromba sekuru tashu vanoona kubata kupisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinanganiko muna adasonokofunza ndepapi atimboshaikwa sekuru vanoisonongura akaromba nekuda kwesirivha sekuru vanozvisonongura orechidhoma vanoda kusarenda sekuru vanozvisonongura pananango abwera navantu vavo kana paine vamwewo zvekare vauya nevanhu vavo ngatikotame tipite kukonda vavakanzi ende munotora vanhu venyu nyanya zviri kukutambudzai fambai navo nejurahoro muende kuseri muende kuseri namba mazvizwa here vazukuru rambukani navantu vanhu vabwera navo rero vauya nevanhu vavo nhasi vakanzi ende munotora vanhu venyu vari kukunetsai vacho muuye navo kana pane vauya navo fambai nejurahoro muende kuseri pite konda monotsanangura zvizere muende kuseri mamva fara marizwa here shoko ratoteguru tikupita ati ine ndikuita gonyogonyo rini mseu pinango mbwaita mkwakwa hanzi ina handinzvenge vazukuru ndiroveimbwa ndakaviga tsvimbo ndinonanga papoindi yangu kahwani nekahwani kuti ndikupeku tivanangana chiri mumanja iwe fungura sekuru b endeni vazukuru kuseri vanopiwa mushonga vafambe munyasha bvisa zvinhu zvako donezvokanda kanda pamusoro apo apo ipini yakusabho kusumudza veji yako yosabmenduru iyi iyo pini yako yosabhuku iyo ratidza vanhu kuti vagutsikane ndiwe sabhuku zvoita pini yangu iyo sabhuku ndopini yako yosabhuku mukuiona pini ipi ndisabhuku zvokwadi ndibaba musha nai ndibaba vemhuri dzakawanda vatungamira musha kwera zvikwambo usudi wapera usabhuku ukabvisira zvikwambo zvako zvinoti usabhuku wapera unoda kufurire mberi neusabhuku uchitungamira zvakanaka vana mumusha Daziwe, yana daziwe. Chembe dzazunza musoro, yaone zvetawana. Chembe dzazunza musoro. Daziwe, yaone zvetawana. Pandaenda uko ndichimba uko. Haina sekuru pandaenda uko ndichimba wewe pale. Yeye tunachi yake mvaisa mbegi pakati. Anza abvisa chinhu chake ubvaisa mbegi pakati. Anza zorera zvinhu. Haina sekuru kada kwatso. Zamunoronga. Iye. Zamunoronga. Afumayo. Zamunoronga. Iye. Zamunoronga. Afumayo. Zamunoronga. Aya sekuru mira tunokadana. Ai ai. Ndiye komana. Mira.
ndere mukomana ndiribe kuramba chito. Haina sekuru ndere mukomana hongu andina kuzviramba wanzo here. Asi wewe mukomana ndani dambudziko. Asi mukomana ndiani dambudziko nhasi. Akasungwa nani? Akasungwa nani dambudziko nani? Newe nenyaya mushonga wamakasa. Iwewe ndiwo kasunga mukomana nenyaya yemushonga wako wemakasa. Kunyapa? Ndikunyepera here. Ai. Toda hongu kuti kwedana sekuru ndikukunyepera. Sabuku. Sabuku. Muchanyana wana wenyi baba. Muchanyana. Sabuku. Muchanyana wana wenyi baba. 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 Muchanyana. Surana. Anika, saudari chikabatwa mbegere mwana oti mwana ndiye muroi. Iwe ni mwana muroi ndiye. Urudari chikabatwa mbegere mwana oti mwana ndiye muroi. Chiudza chokwadi kuti iwewe ni mwana wako muroi ndiye. Taura kuti usachizwa. Iwe. Aziudza wewe ni mwana wako muroi ndiye. Ndakumanikiza. Wamanikiza here. Ndakunanga. Sekuru wakupomera here. Havana. Ndakunanga. Wakupomera. Iwe nani muroi ndiye? Iwewe na sekuru tashi muroi ndiye. Aiwe. Iwe nani muroi ndiye? Taku ndipo. Iwe nani fiti ndiye? Hanzi iwe na sekuru muroi ndiani. Ai. Ndini. Kana vari sekuru taura. Kana ndida watasu muroi mbore mako. Pasenti pa Mozambique mbore mako na kutukwana. Kunama? Hanzi pachisenzi kwedu ku Mozambique tikati mbore yako akusi kutuka. Kutukwana? Kutukwana ima Mozambique. Vanhu ku Mozambique muri hanzi kutuka here. Kufasa stopea. Ate iwe mbore mako. Zinanda tasu antukwana. Hanzi pachisenzi. Pachisenzi akusi kutuka kune nguru kutofara. Muvinuko. Imwe. Ine ndinyara na ufiti stopea mambo. Hanzi ndinodada nawo uroyu. Ndarosa karakare ndasiya. Hanzi ndakaroya kare ndikabvisa kosi yekuroya ndikaita number 1. Ndaona ndikuroza kuri bevida. Hai ndakaona kuti kuroya kuna profiti. Ime mumbe fara. Hanzi tererai munzwe shoko randoda kutaura. Ndikari mungono ndikari kumagoro kumavintu. Hanzi kare ndichiri mudiki ndichiri kuma 20 years. Nkomwe. Homwe yangu ichiri kuma 20 years. Ndaipita karoza na dora kusoveka. Hai ndakaenda kunoroya nedhora racho ndobva rashayikana. Ndapita na 100 kusoveka. Pandaenda kunoroya ndine $100 zebva yashangarika bva yashayika. Ine ndakuma 25. Homwe yangu payanga yakuma 25 years. Ndazoona kuti bzakurodza zvibe vida. Hai ndakazoona kuti homwe yangu pairi kuenda kunoroya ine mari muhomwe mari yeri kungonyangarika ichidzoka isina. Ndakaona kuti kuroya hauna profit. Apa ine ndayamba kupata imwe afiti ine kuroza ndikudziva rividhadhe ate bay. Hanzi kubva kusvika pari zvino inini ndakaroya kare ndakausiya ndazotanga kuita basa iri uroyi ndakuziva matricks aho ese kubva pakumavambo kusvika pamagumo. Parive pamundizonga napa ravaje? Hanzi hapana pamunokwanisa kundita chitsotsi kundinzvenga napa ndakaita kari mutactic yacho. Wakachikupata kuti iwe ndiwe fiti. Ndadziva kana ndayakana kuti uyu wakaona ndichikubata afuna kupita pamuya apo. Hai wakaona ndichikubata kuti ndiwe muroyi aiwa nenda topedza newe. Ndikaona fiti imuna
akafunga manyumba kukia na mkate aleta kia. Tarirai muone zvinoita muroyi. Unopinda mumba wovata ukia dhoo rako nemukati. Wandarara. Woti wewe wandarara ndazorora hapana chinondipindira muno mumba. Ana inotsi intercom. Asi muroyi zvaanoita manje ane remote kumagaro kwake uko. Akasvika angokotama panokire dhoo rako so. Dhoo robva rakinuka neremote. Kunama kufiki kwa zulu. Anzi kunyama kuti muroyi anopinda pamusoro. Atopinda na pamusoro. Manzwa kanzi muroyi kana ndapinda mumba inhema dzenzwe vanoona chisero chomhara pamusoro pemba. Chisero chomhara pamusoro pemba woburuka. Asi vanotopinda pamusuwo pamunopinda napo. Kufuramira parokoso unzaita. Hanzi unganganisa zvinhu kuziva kuti teshu wani nana tashu tu azukuru andidika sainopira kuti ana sekuru tashu ari kusouth africa wamuisira mari hakuna tashu maseveni tiri kuenda naye nyaya yedu kufuramira rokoso. muroyi ana remote wake kumashure unoita bubu ne remote saka kusvika padhoo rako unyange kwariloka sei akangokotama angorinongedzera neremote panopinda kive pakabudi panopinda kive akapananganisa kuti pakabudi kakewo keremote panopati twa doro tovhurika wakutopinda kunyange vari 10 vakutopinda uchifamba imima mumuke wozi remote yepa inoti twe inobva yakanda kamwe yakauka nikukotsirisai Iye fida asira musha modarara. kana iye muroyi akapinda pamusha iwe ukarara Atora matakwa. anotora magaro yake Muno na mkamwa. Aiwe yao ndio. azi anotora magaro yake unangisa pamhuno yako nemukamwa mako Iwe unoyamba kuta pupa so. iwo ora paunoti wabatwa nemadzikiriro uchangapupa mwape muroyi anenge akanangisa shure yake muroyi anenge akagarira pamhuno nemukamwa ibvauze Achiwa kwenda pasaidi so. achikobuda kuenda pasaidi so ndopa unopatika kuti wozomupamisa muchirema paipapa handiti mune magaro matundu newaroyi wazo Iye apita pasaidi so. iye muti aringamira pasaidi aitokuona Achira ndibwera pomwe. aitokubvunza ndiuye futi Ai kwa fiti na surrender. hanzi kuwaroyi aiwa handakapedza nako nasekuru asi azukuru muri kuzviona sei asi zvinoitika here ndizvoka zvinotoitika izvozvo hamuri unamurizovo Unaona huyo ana magrasi giant. shandisamone shamwari yangu yane magirasi emujaini Chinenge chipupa. waibata mesi yacho unenge uchitambiwa kamuzukuru unenge ukagarirwa nekauke kumashure kwemuroyi achikufuridzira mweya wacho mupupa mukana iwe unenge ubhizi kupupa Akangoti pasaidi so. akangosuduruka kurega iwo ndipamupatika uvhunduka wanzwa bvudzi rakuchinja nzvimbo mumba makurema makukutyisa varoyi vaive vane matoriki hanzi kunyeba here mukuru Unaona ngani inochitika? unoona nhau inoitika vazukuru Ine pakupata fiti nawo kuti ndibwere daisa matuzvi kumaso kuti mundiche. pakubata varoyi handiuye ndakazora tsvina maziso mangu muti ndityise Rifitade so mchiyangana. ndinouya feya sezvandiri muchindiona Muchitsaka nchikupatani. muchiseka ndichikubatai ndichikusekesai ndichibata varoyi ndichirapa vanorwara zvese Seka nchitsora zvikwambo. muchiseka imimi ndichitosekawo zvikwambo zvavanhu vakauya nazvo Uko boy kwakanaka here Pero. kukona kana sekuru kwakanaka heroko kwamaukana uko Yona zimandodo uyapasaipa kwa kuno uko kutamba kunokuyo Yona ndo alipasaipa ipapo. apapo Anexi bamo. akabata kapfimbo kake hanzi boye Bo. boye vemakuru ano Kuna naro nyewe uroi. uye kuno sungoya kuno unatse kuonekwa hanzi nasekuru une nharo here panyaya yeuroyiwe Madam.
hanzi une nharo panyaya yeuroi. Adaza mtupo manje. Habari, hii gani inachoka naye batali? Pinango pamuri apa na fiti loti Tasu kitabodza. Ngandura izvo. Anzi kana pane munhu akutaura kuti Tasu uri kunyepa iwe. Anzi nganduraye. Hapa ndipo vara sapato, ngombe ndipo vara sapato. Ini ndikureva ini ndinchoka. Asi ngombe ndipo vara sapato. Ndichitira kuti mukafuna kutapa nzai. Kwera mutape nzai. Anzi na sekuru inini handina kupfeka bhutsu. Nokuti pamwe unogona kuti sekuru kana achindoenda nazonokora tsoka. Kana ina akapfeka bhutsu inonetsa kunokora. Apa akutsika tsoka dzawo chaidzo. Anoda kunokora tsoka sekuru ngawo yanokora. Kwera nzai ndasikapodza. Vatsika hobho tsoka sekuru ndedzawo. Aiwa inini yangu siyane nayo. Nokora ya sekuru. Please musazondibatanidzawo. Kwara magana. Hapana ni nharo na sekuru chete kwete nini. Pana nharo Kwara ine Tasu ndiyoti pafitira sali pano go. hanzi inini Tasu ndakazvimirira chero anonzi muroyi pangazoenda mutuka. Ngakaripe. Kana ndikumbire mazamu varoyi ndakumbire mazamu. Ngakaripe. Zamu la sekuru Tasu ini. Zamu le amaye muroyi. Sekuru afudza zamu le. Ngabwera. Azvinifika ngabwera. Ngaya afudze yorama. Auri muroyi ngambwera afudze. Hau yakana aripo muroyi ngaya afudze rama ya. Midia ino midia tipane. Hanzi maskati ana fair. Tuonesane. Pakatulane ba. Tuonesane. Aenda afudze pana kabiri. Ngabwere. Ngabwera. Ora nenda kwacha pano. Hanzi kwese tapfudza ta challenge hapana uya. Ngabwera. Mina pena mane fiti yetu kurana musha. Uya kwa ndirozi. Sabu hanzi yapfudze zamu rama ya sekuru. So uyu wenda pa ndipata mani. Hanzi uyapo ndibate ruoko. Tora ufi. Isa ufuma mdono. Uzambana pali sofu. Hanzi munoona pandabatiswa hupu. Pakoro buda sita. Imi msho. Hanzi pari kutobuda zita riri kubuda apa. Pakonzi Agnes. Pana Agnes Josiah. Hanzi pana ronzi Agnes Josiah ere. Iwe dikira. Iwe. Anzi nyamira. Josiah kaura gomo. Gomo ni. Hanzi gomo ndiani kwani mbona anonzi Josiah ndiani Josiah gomo akauraya Josiah. Iwe. Josiah ndiani? Hanzi anonzi Josiah ndiani. Vari kupi? Hanzi vari kupi? Iwe ndikatarisa. Uya. Emzoregere ndege chikudaida yona. Tendero tasa. Atendero tasa. Mira. Amira kadaro. Iwe ndikatarisa kumata kwaona kwenda pakunimba kuti gomo. Asi gomo ndikana mapfupa. Chichafera ndeni. Hanzi anonzi gomo ndiani ndikona gomo akafa kawo. Ndiani anonzi gomo? Asi ndikaona mapfupa chitofera ndeni. Hanzi ndikutarisa kawo ndikona ari mabondo aya. Hanzi Tanobata. Unaona ndikachoma naye mpana mwese muumana. Asini zoka ndochita sorti chifukwa inde ndabari wao nkomwe ndabariwa imva kwa mashi nakani kuchitika atepa ubaro wanu. Hanzi ndakaswera nemi pano meso ndogona kupedza kushandira ipano. Asi zvimwe zvinenge zvine vamwe ngata secret dzavo mukati mematare. Handiti kawazukuru. Ndosaka tichizoti tinozongoti bate apo neapo shomanini toenda mumatare kuseri. Unaona begi kufema ile. Wai ndikona begi riri kufema. Mukona?
Hai mukuone begi begi. Iwe mwana wechira kusona. Murizo begi ranzo kushona here. Iwe mwana baba wako. Iwe ndo kuna wewe. Ukuona? Anzo kushona. Ya masikati wambani. Mimi ndachangenda hunzwa inini ndidzwani yako ubika. Iye tati munhu anokupa dhora kuti ndatenga dringi omuedza futi dringi roti. Ari ungari nawo. Rero ndarewa nikati masiku yesa imamo harapasha nikasipo. Apa ndofuna kumama ndakari free dad. Hai ndonzo ndataura pakutanga ndikati uyu aipedza kumwa wawa ari ega. Saka nhasi ndinoda kumwa ona ari ngoita shanje. Saka zvisina nhasi ndiri kumwa ndinoda kupedzera pasanze. Paribe ine ndasowa. Penango Zimbabwe ino yawawa ndibwerera kwati kumwe Mozambique. Zvanzi wawa vari kundinyima inini zvakutondirwadza. Kana musingadide kuno kuZimbabwe ndiudzei ndidzokere kwedu kumusha kuMozambique. Penango ndibwerera kumuyi. Abare penango masoferi naine ndibwerera kumuyi. Hanzi fangu maboye kana ndiudzei ndidzokere kumusha kwangu. Fili sijabona fili. Umurasa kuwawiwa uri munipasa mendade basi ine ndi basi. Hanzi kurasa kukutorwadziwa moyo inonga ndipetuhwa hafu indi hafu here kuenda usazewe. Right, up and down. Tipita nchito. Ife titamanga rini? Muchiona mesa kuti paripe kana muntu akumanya manya. Zvakabana nafa. Baba mwa ufu. Dadabo aba. Ndokoni mukanichukira ku. Kachinde, sakula. Unza kuna zibate. Ndine mwana iwe, ndine uno. Ndine mwana komana. Ndine uno, ndine mwana rabashi. Amaye. Ndine mwana rabashi. Amaye. Ola ndine kakondo. Ndine uno, ndine uno. Ndimtuma kumvura. Ndine mwana rabashi mkomana ndimtuma kumombe. Chitofea? Mazvizo Zvino zikabweresa mwana tsikana makurosa, mwana rabashi makurosa, tichitani? Ime madzibaba ndakusoferi mazi. kana takupai mwana komana makuroya mwana sikana makuroya ndoita sei nai vanhu muno muZimbabwe adzimani mapa moyo wangu kugunun'una zvikuru. Mandirwadzisa. Iwe tsutuka pa mabhashi apa, mira kutala mabhashi mbora makwambo kora. Ari mira kure kure. Fungura bhashi. Vura bhegi rako. Imani kutana mabhashi vantu asayangana kati pana zvamu kuchiita mwana amwe. Hanzi mirai kure nemabhegi evanhu vanhu vanozoona ngapane zvamuri kuvaitira mabhegi avo. Ngafungurira mabhashi. Vura wega mabhegi. Muchiona maso rifridadi nawo kuti muchakati munatsanga. Vanhu mese tarisai nemaziso emunatse kuona pachena. Zunguru zalitoteli.
Avura zipi yako chini. Zunguruza. Tendeza begi. Zunguruza ya nalo zunguruze. Anataka sana. Tendeza sana. Ngiyasebenza bafu. Sizabantu agumane. Sebeza pejo hapa gumane mabega. Vai. Vura. Vura ton. Chosa wako kumani. Visa gumbeze ruriso. Kanda basa. Isa kuchivharo chebhegi gumbeze ro. Ya. Chosa zviko. Visa nhumbi dzimwe dziise pa bhegi rediki. Isa kubhegi rediki. Chosa weka. Visa nhumbi dzako chisa imomo. Imunoti atara pashantamanga. Kana imi wanda ndiri kuti vaende kumuikwa na ndodo. Apata mapashitano. Zvakafanana nemi vazukuru vamwe vanoti ana sekuru kada kubvisa zvinonano mumhanya vachititiza zvino apa pachena apa pana chiri pari kumhanyiwa kana vakomana vangu vandoti vaende nemi kumba kwenyu vanombopinda mudzimba dzenyu here Kana kapinda na ndodo. Kana kapinda ndodo yapata mapashitano. kunyange akapinda netsvimbo achikunongedzerai torai anombobata mabhegi enyu here mukomana wangu Iwe anobata. hanzi anobata here Kunyanya iwe kwenye apata mapashitano. zvanzi sewe kwenyu abata here mabhegi mukomana wangu Zvenyu mwana zvapano. zvenyu manazvo Ndatozvibvisa nasi. handi watozvibvisa futi nhasi Iwe ine nyaya mimba. hanzi handite chiwande mwande handina chivande kuna vanzi wamirirei kupisa zvinhu zvako izvi wawamirira foromani mira bata mira Funa nditawa. hanzi okay uda kunditiza ne Bwera bafuva. uya padhuze iwe Enda para ndodo manje yangu kani imba kutali. hai ndakabata tsvimbo iwo uya ubvise nemaoko yako wega ipapo Chosa. hanzi bvisa zvichisa kutona Bwera. hanzi bvisa secha ubate wega chinhu chako ka Chosa. Para. hanzi bata unobvisa chinhu chako Bata. Iwe mama kichifi bara pa. hanzi mune vanhu vemativi vepeje sekuri tinotyauka. Isa. Iwe onamba. Hapana ona. Ona chi. Endesa kwa kuisa dzimwe iwo. Pana ona. Kamba. Indemesa. Kamba. Amen. Sio mmoja kutana. Ndaona muwezo, naona iko. Waujapenye bane hamba, ndaona iko. Naona muwezo, naona iko. Kama ombe. Naona muwezo, naona iko. Kama ombe. Naona muwezo, kama ombe. Naona muwezo. Okay, unandivika. Bora watu waje hapa. Anza visa tauro. Tauro ilo. Wanaka. Tuwaya usambisa. Hata bora chichako chikasika. Hanzi bata chinhu chako chigadzika. Sambuza na tuwaje chobweresa. Simudza netauro Sumuza racho. vese netwaje netauro rero yogadzika. Sumuza bata netauro rero yogadzika patoni. Shiri. Ibo. Uyapa. Visa tauro. Simudza tauro. Sabuku. Visa tauro.
Sabugu, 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 Anyara, Sabugu, Anyara, Sabugu, Anyara, Sabugu, Anyara, Sabugu, Anyara. Simroi! Simroi! Tashu! Tashu! Wani! Tashu! Paganaka. Aende sawa kuseri. Anzi, Ndarama we ata bane tumbe yawo kuseri. muzuru ya danzi simura yende okubi. Mashini, akubi. Bageti bamaranganyika. Bachi? Bageti bamaranganyika. Mashingo yo yapindira. Bageti bamaranganyika. Mashingo Kwaziwayi mabane kupi. Kwaziwayi. Daika. Kwaziwayi mabane Iwe. Unda muzira tsitsi mpwelo chitopea. Hanzi uyu muzukuru ndiri kumuzvira tsitsi sabhuku. So ndifuna ndimutsudzure. Nekudaro ndoda kumusunungura. So ngani yanga kudaira apana kumanikiziwa. Asi nyaya yake ari kuidaira oga omene asina kumanikizwa. Usacheme hapo mzukuru. Unawanika zvipitika kunyika. Dambudziko rako ndarawi nikupatanidza. Hanzi dambudziko rako nderawi rimwe chete. Uyogara mazvo. Wakasununguka. Uyogara pano. Ona uzoona. Tarisa. Tarisa. Zvidiki nezvako iwe ipapo msiyabate nezvomwake komuroinga anokwara nazvo senyoyo sekuru anozokwara mwako direct mubvunza munozvidii zvimambo Chimoresa ida kumoresa.
Kwakotera ndakureva. Uona hapa, huyu mwana wake ndo akabata maporo hachanyenga. Huyu ndo mwana wakaroya. Achamira mwamna chino. Chimuudza rinozviitire mubvunza. Mubvunza rinozviitire izvo kusunga mwana. Moro kamba. Moro. Moro kamba. Moro kamba. Moro kamba. Moro kamba. Ine ndiri fiti ndivhiridhadha apa wana. Hanya sekuri ndiri muroyi kwazvo. Uyu iwe nawe mukuru ndiani pauroyi. Iwe uyu ndisabhuku. Iwe uri chikwa mudogo pauroyi. Wewe zvako zvikwambo zvingani? Iwe uyu ane zvikwambo 8 iwe une zvingani? Wati uyu ane 8 ngaende unasa. Wati uyu ane 8 andonana ngani? Anopenga ne? Yakupenga uyu. Ndauda kuiremba. Muze. Sadaro. Saka zvako zvingani zvaunazvo? Zvako hazvisitaipi. Zvako itaipi. Zvasiyana itaipi. Itaipi zvakasiyana. Utori muroyo. Unojaji? Unojaji? Bunde bunaya bak. Ya bu ne? Ya bana muhabbet. Iwe mubvunza kuti hamba ndiani? Iwe unodani? Wechibve Chopazi. Hamba ndiani? Mubvunza hamba ndiani? Hamba ndiani? Hamba ndiani? Hamba. Hamba iwe hamba. Hamba ndiani? Hamba yo hamba. Hamba ndiani? Hamba ndiani? Daya. Hamba. Yere mundu. Hamba isabuku. Hamba ndiani? Hamba hamba isabu hamba ndiani ndeyako sabuku uneshwa here ndairatinzwe sabuku pane vanhu daira iyo bvunza sabuku kuti hamba ndeyako
Ndio salamu mkuru. Bwana hii Ona chini chako na chini. Bufu za sapo ndiani amba. Unza sabu amba ndiani. Sapo kumwenezi. Pageti chi? Pageti chi nani? Maranganyika. Pageti maranganyika. Pamtondo ndo sapo. Hakuna msafunga hivyo. Kule Awatora bichana wezera. Wazera umwe. Hapo kwa. Unaona ufu anapana msukuru. Anzi munaona ufu andapiwa na msukuru. Unazwa kulewa. Anzi pane zvauri kutaura. Uroa numero takara moto. Anzi uri kutaura namba dzemota. Ikunanga ati afro thinda dash uno. Anzi uri kutaura AFO 1397 ndiana namba dzemota ile namba. Ndiani? Ndiana ne mota ile namba dzakadaro. Taurisha msukuru. Thinda dash you. Anzi ndiwe ere une namba dzemota dziri kuti AFO 1397. Ukona kare nkomwe. Anzi tarisai mwani wazukuru mukona kare homwe inoi. Idapita Grace. Anzi yakamboenda kuchechi. Ku Grace. Anzi kuchechi kwa yakamboenda. Yaimba nyimbo yakuti. Yaimba chimbo chekuti. Ana mujendi wana imi. Ndakanyarara. Andione nemeso. Inoona nemweya. Ana mujendi wana ere. Andione nemeso. Inoona nemweya. Amen. Anzi homwe yakamboenda kukereke. Mumafara. Madzinzera zo. Idapita mani? Yakamboenda kupi? Kukereke. Idapita kereke. Kumwendo ndina mangirwa tsambo. Anzi ndaienda kuchechi panguva imweyo kugumbo ndandikasungirwa tsambo inodudzira matari evadzimu. Mumafara. Madzinzere shoko ere. Omanyamara. Adziko zvinomanyarara. Mumafara. Okay. Apa ndareva garamoto dzina garamoto rake Zvakanaka. Anziko zvinotaura namba dzemota yemurume ari papo. Penangu anavhara karisinya kake avhara kumuyi kwangaya ndimudzi kuti ndakakaendwe. Anzi pamwe kana achida auya apa ndimudze kara epenti rake rakapfeka. Mumafara. Apa ndareva numero garamoto yabwera neche. Ndagona kuona namba dzemota yake auya nayo pano. Inova mota inotori nezvikwambo zvirimo zvoda kuti ndibvise panapa. Ndagona kuzviona. Zvirapana nzadzi yacho. Zvinova zvikwambo zvakauraya hanzvadzi yakewo. Arafira pano pakindala. Hanzi hanzvadzi yake akafira pano pagedhi apa chitomhanya kuti vazobatsirwa. Asi kani ina papa wake na mama wake. Asi nhawi hanzi ina baba wake mukomana naamai ake mukati. Ndo vana ndikubata. Ndo varoyi vari kubatwa. Mumafara. Muri kunzwa here shoko rasekuni? Mumafara. Muri kunzwa here wazukuru? Hanzi makaita zvekutamba kana mukaratidza kusandida iko zvinhu ndakunyaura ndakuenda.
Hanzi varipi sekuru? Sekuru mkuru ndiani? Ona mwe wako. Ona ngambo bobate boss anabateka itaso. Tambira bate. Tendera so. Ngabate. Boss pamwe chetekana. Muri o. Ayo azori muri wewe. Udhani chini. Wani. Ayo bata. Muri o. Udhani muri o. Auze. Usumuzera muri o. Ayo atimosia. Muri o. Isso vigamba. Baca no bona. Aí sai mesmo gas. Sai mesmo gas. Aí, ó. Sai. Olha lá um bagulho já. Zorai já. Abi zor. Sasa. Ausiasha. Asoto numero leo udakunda ni sasa kwa kujamba soja ngwana mbele pana weka. Kurozi kusema Simba tasho. Wajamba Simba sekuru bila kusema Simba sekuru. Sasa tutakuru mdiki iyo nani mkurunde. Yo. Bele mkurunde. Iwe unasema ndiani. Mkuru. Takuona ni mkurunde. Andika. Tuna baada mkurunde. Teria sabe. Oi tambe. Ora monyana bokada. Lasu ngoro. Iwe. Echani chiliona. Baboy, para Romamisa. Romamisa baboy. Toda jirani. Ino baadaye chana na machozo machira wafuta bwana zuru machira aisa machira kusai. Angu bisa machira ndo kwa ndisare ndiri plan. Wakazofunga pa ndiko esira zvino zuru machira. Manje mukaona mukaona kama maoko atategura vazukuru. Pana zarapata. Pani chakabata tategura maoko mawo. Iwe rekani mani. Para funa ulipata manja, afuta pata manja. Pana mbe wezo bata bato moka siku yazo ndeni chino. Dikira mudostove yake. Hapa namuna hapa ndapata manja. Hapa ni wakomana wale wanapata maoko. Ananga kutonora kana munyumba la jejera. Taura yakaze kuruze kanziko. Wakomana wanapata hapa. Pani wangu warukula ruchago wasikane kuti warore pana. Hakuna. Ili muzezuru akabwana nitende kutaura kwangu pa chizezuru. Anza hapa pana alume ali hapa. Pana mumwe kana mumba kabhurugwa mulibe. Hapana kana kapinda mumba kungolala ndo akadzega ega. Manja aratonora, kutonora ndokutonora kwa miri. Maoko ake vesekuru vachibata maoko ake akatonhora. Pane vazukuru pane vane maoko akatonhora. Saka kutonhora kwemaoko sekuru anoziva kuti ndokutonhora kwezvese. Saka pavarume vakagara apa pane hwani ane maoko akatonhora. Alezi.
ndakuda kuturikira chaizvo chaizvo. Hazina sekuru ndabata maoko apa. Pane mumwe maoko yakatonhora. Kuita maoko yakatonhora zvinoreva kuti panogona pane dambudziko. Dambudziko remumba musana wakatonhora. Madofana ndareva. Aya, ina mankwara manje. Oya kutofuna okufuta. Mungu yeye yebora muno bora muno. Uona nyani kutaura hii? Muri kuona nyani kutaura na sekuru kayo. Sibara basha kupata manje so namba kuti jeje kutonhora. Andi atipa vakomana uri apa ndabata nawo maoko ndanzwa maoko yavakatonhora asi zvine dudziro. Kasande kulibe. Zviri kureva kuti vane dambudziko remusana vakomana ava. Unzoka wakureva. Kudaira vari kuti ichokwadi. Hazina sekuru kutonhora kwemaoko zvinoreva pandima dzebonde mudzimba dzemukati vane dambudziko vana baba vada kutobatsirwa. Kuine ema here vakomana? Chokwadi. Sekuru mawani. Awa ndapata rabashi uyu futi ndapata. Awa ndapata kaka msana. Azwa kambaza ndapata urwere hwemusana. Uyu ndamubata dambudziko rake ranaro muroyi mukuru andarika samana. Kumashingo. Ndiwe kumashingo. Tukuya ikoko. Haina sekuru ndiri kuuya kumashingo ikoko. Uyu mwana wacho. Azi mwana wacho ari apa. Ndiwe bako. Ndibaba ka. Sawa usumuroyi. Ndina. Une naro nandi. Asmuroi. Ayo, kana naro yo jamba chimba. Kana yo jamba chimba. Areke nibazira usimsukuru. Ausi. Madibidi. Mira papa. Iwe chaka sina ngwani. Yei! Ata guru saja ngwani. Saja ngwani. Iwe. Uri fiti na ofiti. Madi. Uri fiti na ofiti. Uri muroyi ero ta usi muroyi. Handisi muroi. Shabu ino. Uona ndodoi. Uri kuona ero tsvimbo iyi. Frodo mungu kuno. Hai ndoda kujambe tsvimbo iyi uenda asi tsvimbo yaijambiwa nemuroyi. Uya kuno. Jamba uenda kusekuru. Jamba. Uya pakati. Jamba tendera dzakoma mashiri. Tende uko jambe kuti uende uko. Jamba futi. Jamba. Nganditere. Ngajamba pane mwino tsiya saja ngwani. Saja ngwani. Ndio kujasiya kwa nabore kwa. Ende tu jambe nyama. Chimba futi manya tera mkomana na zuma wasi kuti. Nyama ya mbere. Adzoke apese jambe eno. Tomato,